Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Ndinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Sanangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu chinonzi Home Away from Home, umo matinosanganawo nevasungwa tichipinda mukati memajeri tichitaurawo navo chida kunzwa kuti imhosva ipi yakaitika kuti yakaparika kuti vapinde mukati mejeri, uyezve chida kuziva upenyu hwavo nemararamiro avanoita vakapinda mukati mejeri vanenge vari imomo. Sapanguva ino ndawanawo mukana ndakagarawo nemukomo wangu kuti ndinzwe kuti imhosva ipi yakaparika kuti vazonge vari mukati mejeri muzuva ranhasi. Ndinokuchingamidzai mukoma. Makadii henyu hanzvadzi? Ndiri right. Chekutanga ndikada kuzivawo zita renyu nemakore enyu ekuberekwa. Ine zita rangu ndinonzi Confidence Zenda, ndine makore 24 ekuzvarwa. Ndakaberekerwa kuCentenary ndokwandinobva. Ndokune vabereki, ndokwandikakurira, ndokwandikapindira zvakare chikoro, ndokwandikaparira zvakare mhosva. Alright mukoma. Panguva ino tingada kuchiziva hedu kuti imhosva ipi yakaparika kuti muzonge muri mukati mejeri? Mhosva yaita kuti ndinge ndiri mukati menzvimbo pazuva ranhasi inonzi unlawful possession of ivory. Alright. Munogona kutitsanangurira kuti chii chakaitika kuti muzonge mune mhosva iyoyi? Tinotenda. Chakaitika ndechekuti takaronga neshamwari dzangu zinova mbiri, mumwe wacho ari panze, mumwe ari kuCentral. Mushure munge ndapedza kunyora A-level, hatingadii kuti tikwanise kuwana mari, pakati ngatimbozamai kupindawo mudhiri reivory togona kuwana mari tikabatsirikana kuti tiendere mberi nechikoro. Saka mushure munge zvadaro takakwanisa kutsvaga nyanga dzenzou kunonzi kuChidodo. Tiri munzira kuuya nadzo kuti tisangane nevaizviti mabhaya vanga ari mapurisa, ndo patikabva tangosangana netsaona yakafanana neiyoyi takabva tasungwa. Alright. Imimi kuti muzowana nyanga dzenzou, nzou imhuka huru kwazvo, makazviita sei? Tinotenda. Isusu nyanga dzenzou takaita dzekutenga kunonzi kuChidodo. Kune vanoita zvekupocha ikoko vekuMozambique. Saka ndo kwatikangonodzitengawo ikoko, dzanga dziri 2 pence. Saka mari yekunotenga iyi mama iwana kupi? Mari yekutenga tangobatanidza sevakomana panguva yanga tapedza chikoro timirira maresults kuti abude. Patikangobatanidza hanga isiri mari yakawanda zvayo yatikanoui, sezvo vanoti havambode mari yakawanda. Makaenda nemari? Totenda, takaenda ne$400. Mamabatanidza muri vatatu? Tiri vatatu. Alright. Mazobatwa nemapurisa, chii chakaitika musi wacho makabatwa nemapurisa? Tabatwa nemapurisa, takaendwa nesu kunonzi kuGuruve police station. Tasvika ikoko ndipatikatanga kunzi ndatsanangurai zvakafamba sei kuti muzokwanisa kunge muchiwana zvinhu zvakafanana nezvi, imhosva yamunayo. Takavatsanangurira hatina kuramba. Takabva tatongoiswa mumacells muzuva iroro. Wanga uri musi wa26 July 2019. Nhamba dzevanhu ivavo mamakadziwana kupi? Because murodzo kuti mainga muchirwa nowadika muchibva kuchikoro. Tinotenda. Nhamba dzevanhu ava dzakawanikwa nemumwe wangu anga akuitawo zvekurana tuckshop muCentenary. Ndiye akabatana nawo, handinyatsonzwisisa hangu kuti akabatana nawo sei, but ndiye akaita kuti tizosangana nevanhu ava anonzi Passmore Tenez. Alright. Mazonzwa mhosva yenyu matorwa nemapurisa muchisvika mukoti, imimi makapiwa mutongo wakakura sei? Tasvika mukoti takazvinge tatsvagirirwa mumiririri nevabereki. Saka takamiririrwa kusvika tazonzi tatongwa hedu, but takatongwa 9 years. Ndanzwa muchiti mumwe ari panze, chii chakaitika ipapo? Mumwe akakwanisa kupukunyuka patikabatwa, isusu tiri 2 takabatwa. Uyu
pasimo kutenedza akwanisa kupukunyuka akatiza musi wacho iwoyo ndinotenda saka Satani akabatwa kubva zvizvi zvanga zvaitika ndiye akazonotaura kumusha kuti ndizvi zvazvaitika ndinotenda saka imimi muchipiwa makore 9 years nezera ramanga muinaro makanzwa sei ndakabatikana zvikuru ndakaona kunge upenyu hwatoperera papo asi nekufambawo kwenguva ndakazongozvikamuchira ndakazongozvizisa kuti aiwa kusi kupera kweupenyu. Alright mukoma taona kuti makapiwa henyu mutongo wenyu uyu maonekwa mune nyanga dzenzou. Inini panguva ino ndingada kuziva upenyu hwenyu imimi muchikura murana baba namai waiwa upenyu hwanga wakaita sei? Aiwa inini upenyu hwangu handina kumbokura upenyu hwekutambudzika. Ndakakura ndine vabereki vose vari vose nanhasi varipo vose. Zvataidawo panguva yacho taikwanisa kuzwana kusvika pakutoendawo kuchikoro grade 1 primary level yese ndikapedza, secondary level kusvika A level katonyora ndikapedza ichitobhadharwa mafizi hatisina chichemo. Mati mimi chakatituma kudai taidawo kutsvagawo mari kuti ngararame sei, chii chamainyanyoda kuita imimi? Maida kutambinga here maida kuita sei? Totenda mari haikwani, dzanga dziri shungu dzekuti tikwanise kuwana mari yakawanda. Inawe kuda kuwana mari yakawanda nekukasika. Maida kuwana mari yakawanda nekukasika. Saka maita mhosva yenyu iyi imimi chamuri kuona chamakadzidza pamhosva yenyu ndechipi? Ndakadzidza kuti mari haitsvagwe nenzira dzekudambudzira. Mari inoshandirwa zvekutobuda ziya, kwete zvekuda kuwana mari nekukasika. Mazobvuma mutongo wenyu nhasi muri mukati mejeri mazvigamuchira. Tinovimba muno mukati mejeri munoitwa zvakawanda wanda. Vana gogo vane maprograms avanoitawo kuti munhu asangogare. Ndimimi ndeipi program yamakabva mati ndoda kuitawo ndiri mukati mejeri? Ndinotenda kuburikidza nerehab muno mukati sevasungwa tiri kupiwa mukana yakakura, mukana yakawanda yekuita macourses ekuti kana tazoenda panze tokwanisa kuzvishandirawo nemaoko. Panapa pachikuru maximum kuburikidza nerehab tikapiwawo mukana wekuita macourses akafanana newelding, motor mechanics, nevamwe vanenge vasina kukwanisa kunge vakaenda kuchikoro kubva kuprimary level mukana iwo uripo, secondary kusvika paA level mukana uripo. Zvakare kana ukada kutoenderawo mberi kusvika kutertiary uko vanokwanisa kukubatsira zvakare. Unokwanisa kuzviitira mastudies ako uri wega asi vachikubatsira pamaresources ese aungada, kubva kumatextbooks. Tine office yeeducation iripo panapo iri kutitsvagira matextbook, maexercise books, zvese stationary yese inodiwa kuti ukwanise kunge uchiendera mberi nechikoro iri kuwanika. Saka ininiwo ndakawanisawo mukana wekuti ndiite welding. Ndakanonyora class 1 welding ndakabudirira. Pari zvino ndakamirira kuti ndiende kunonyora practical. Unoina practical. Mati mimi pakaitika mhosva iyi mamuchangobva kunyora A level. Saka maresults pakauya mamakapasa here? Ndinotenda ndanga ndakapasa. Mamakapasa nemapoints mangani? Ndanga ndine 7 points. Mamakanyora masubjects api? Ndanga ndakanyora economics, business studies nemaths. Mamakanyora. Saka mamakapasa akadai makangoshingirira? Ndotenda. Alright. Saka imimi panguva ino mashoko amungada kutaura kuvabereki venyu panguva ino tikupai mukana kuti mutaure nekuda kwezvakazoitika mukati meupenyu? Ndinotenda. Mashoko andingangoda kutaura kuvabereki vangu ndeyekuti kuva mukati meusungwa hakusi kupera kweupenyu. Utori mumwe mukanawo watikatopiwa naMwari wekuti tione nekudzidza zvimwe zvinhu. Tiri mukati meno nzvimbo tawanawo mukana wekuita makosi aya. Ngadai tiri panze sometimes ngadai tisina kutomboita makosi akafanana neaya. Saka inguva yekuti tidzidze tinyatsoona nekunzwisisa zvinoda upenyu, kuti tisamhanye kupinda munzira dzimwe dzinogona kutipinza mumatambudziko. Nodawo kuti patikatopara mhosva iyi sometimes ngadai vasiri Mwari, pamwe ngadai takatopfurwa nemapurisa, ngadai takaramba kusungwa, ngadai takapfurwa nemapurisa tikafa, nokuti takazoona kuti mapurisa aya vanga vaine pfuti, panga paine imbwa. Saka ngadai takatoresista kusungwa, ngadai takatopfurwa panzvimbo tikafa. Asi takapiwa mukana kuti tive mukati meno nzvimbo. Nhasi tiri kutongodzidza mukana uripo, tiri kutongodzidza tichienderera mberi. Takatarisa nyaya yenyu tiri kuona kuti pane kunyaya yeushamwari vanhu vaunotamba navo. Imimi mungada kutaura kuti chipa nhau yevanhu vaunotamba navo kuti vane zvivi zvavanoita mukati meupenyu hwako? Totenda hangu vanhu vanotamba navo dzimwe dzenguva vanogona kuita kuti upinde mumatambudziko, unokwanisa kuchema kuburikidza nekushaya zivo. Dzimwe dzenguva unogona kutotamba nevamwe vanhu kuti vanogona kutoita kuti ubudirire, zvinongosiyana siyana.
asi mimba nhau yenyu chii chakaitika apa neshamwari dzenyu? Panhau yangu nechakaitika ndechekuti panga tiri tese hapana anga aine ruzivo rwekuti zvii zvaizoitika kumberi kana tikazenge tanzi tabatwa nemapurisa. Taitongofungudza kuti kutongoita dhirire totobudira totoita mari. Maimboita musikanzwa here kana kuti muchikura makadaro neshamwari dzenyu idzi? Kwete, tanga tisina musikanzwa. Zvakatokatyamadza vabereki, hama dzose dziri panze kuti kwezvii zvaitika havanotombozvisa nekuti tanga titori vanhu vaifungudza kuti tingatopinda munyaya dzakadaro tiri panze. Alright, saka panguva inotoziva kuti ndisati ndaenda kumberi vabereki vachiri kuuya vachikuona here kana kuti hama dzichiri kuuya dzichikuona here? Totenda hama dziri kuuya dzichindiona. Ndo vakatondibhadharirawo mari kuti ndikwanise kunyora kose ndikanyora. Alright. Muri mukati mejere mune zvinhu zvamunoda kushandisa. Panguva ino muri Zimbabwe iri kuona vangada kukubatsirawo zvii zvamunoda kubatsirwa nazvo makagara mukati mejere muzuva ranhasi? Chikumbiro chanditoni nacho nevamwe vose vari panze ndechestationary kuti tingokwanisa kuwanawo matextbooks, maexercise books nezvizvo zvinodiwa kuti tikwanise kunge tichidzidza tienderere mberi nechikoro. Alright. Tinokutendai mukoma nenguva yamatendera kuti tigone kutaura nemi. Muri Zimbabwe mangozvinzwa hanzi waunotamba naye ane effect paupenyu hwako. Tarisa kuti shamwari dzako dziri kukuvaka here kana kuti dziri kukuputsa. Hatina mamwe mashoko andinogona kuwedzeresa kuti zvizere mazvinzwa mapiwawo dzidziso kune vachada kubatsirawo. Munokwanisa kubatsirawo mukoma nestationary vari kuti ndiri kudawo stationary ndikwanise kuitawo zvidzidzo zvangu ndiri mukati mejere rino. Panguva ino ndichakusiyaiwo ndini wenyu Pelagia wekwamupurwa.